rakava buno risife mberi. Chitsauko 22. Mushure mamazuva matanhatu, mbeu dzainge dzadzongerwa navambambara dzakamera zvakanaka chose. Dzangomera kudai pasi pamira akabva angotanga kurima mumwe weminda iya yange yasarira mumera weshure sokurongerana kwainge aita navambambara. Vambambara vainge vasina hanya zvakanyanya yekuti minda yomumera weshure ipere. Vaigutsikana kuti iya yainge ine mbeu dzaisvika zvakanaka. Asi pasi pamire ndipo paakaratidza umaruparo hwake chaihwo pakurima. Akasara aine badza riya raakamborimisa musi wenhimbe uya kuitira kuti agopedzisa mimwe minda iya. Vambambara havana kunyanya kuzvinetsa nokuenda kumunda kunorima, sezvo vaiva nomuranda aiita basa irori. Pasi pamire aimuka mashambanzou odzoka rufuramembwe. Aidyira sadza ramasikati kumundako. Kazhinji kudya uku kwaiuya naYeukai naPfumisai, avo vaiti kana vasvika kumunda uku voridzira pasi pamire huhuhu. Kana pasi pamire angocheuka chete, vobva vagadzika kudya kuya pasi, vodzokera vasina kana kumbotaudzana. Yeukai aisada kutaura napasi pamire, naiyewo pasi pamire aisada kuziva zvaifungwa naYeukai. Kana kubvunza ainge asingadi nokuti zvaizoratidza kuti pasi pamire ainge asina tsika. Kareko hakuna mukomana aitaura nomusikana nyaya dzerudo, asi kuti aitotaurirwa navakuru. Ivo vakuru vedzimba mbiri, kuti yomukomana neyomusikana ndivo vaitofambisa nyaya yokuti vaviri vawanane. Saka pasi pamire aizvionera oga zvaiitika pavambambara maererano nokushinga kwaiita Bvunza Wabaya nezvekuriritira mhuri iyi nokuda kwaYeukai. Mushure mamazuva matatu, pasi pamire akatanga kurima munda wokutanga. Vambambara vakaenda kunoona. Vakashamiswa kwazvo kuona kuti pasi pamire aitenge asarirwa nendima duku kuti apedze munda uyu. Vakambofunga kuti kuda zvimwe kwaiva navanhu vaiuya kuzomubatsira, nekuti ivo nemhuri yavo vaitora nguva yakareba kwazvo vasati vapedza munda mumwe chete. Mushure mamazuva maviri shure kwekunge vambambara vauya kuzomema munda, pasi pamire akavaudza kuti vachizodzongera munda wokutanga wainge wapera. Izvi zvakavashamisa kwazvo. Zuva raitevera, vambambara vakanodzongera rukweza mumunda muya. Variko ndipo pavakanyatsoona pasi pamire achirima, vakagutsikana kuti airima pasina aimubatsira. Murume akatanga kuzvidya moyo. Mumwoyo make akati, vehama, nyaya yapasi pamire ichakarondizvimbira ini. Handiti mwana uyu kufa nebasa kudai kuitira Pfumisai. Anonyatsoziva chaizvo kuti Yeukai haazi wake, asi kwangosara Pfumisai. Anozviziva kuti mukadzi wandingangomuvimbisa chete ndiPfumisai. Zvino zvandakavimbisa Bvunza Wabaya kuti ndichamupa Pfumisai, uyu pasi pamire ndoitei naye. Ndigorasikirwa nomukuwasha anoshanda zvakadai here veduwe. Asizve imwewo nguva uyu Bvunza Wabaya kuronzera mombe kwaakaita kwandiri akazozviita nokuda kwekufarira kuvirikirwa Pfumisai. Kunyangwe iyo nhimbe ine mbiri yakarimisa minda iyi yose, chokwadi akazozvironga afarira kumupa kwandanga ndaita Pfumisai pamusoro paYeukai. Zvino ndikazomudza kuti zvaPfumisai zvaramba kuitika, anoti kudii? Zvakanaka. Ko, iyewo pasi pamire akadzoka kuwedza akati chindipai mukadzi wangu. Iye Bvunza Wabaya akamupa badza rakareva riya kuti ndiro richange riri mukadzi wake. Iye pasi pamire akaramba achiti anoda mukadzi wakatemerera ugariri pano, ndinozoipedza sei? Ko, ivo vanhu vari kuona pasi pamire achishanda pano uye vachiziva kuti ari kutema ugariri, vanoti kudii kana ndikamunyima mukadzi wacho? Handiti vanondipa mhosva yokuita undyire. Zvino
pasi pamire wacho zvaanodai kukurumidza nebadza renjanji. Ko kuzoti pane rese rima risingareme anoita sei naro pakusakura? Asi hungava upenzi kurasikirwa nemukuwasha akaita sapasi pamire nhai. Ko izvo zvekuyamurwa nabvunza wabaya zvikangove zvegore rino chete? Ko mamwe makore ose aya ndinenge ndichizorimirwa nokusakurirwa nani? Zviri nani kuti ndive napasi pamire semukuwasha wangu, kuitira kuti agochindiyamura nguva dzose. Mwana uyu pasi pamire akanaka kwazvo. Vakapedza zvavo kudzongera munda uyu, pfungwa dzavakuwasha vavo ava dzichivatambudza. Pasi pamire akapedza zvekurima munda wechipiri namazuva akatova mashoma pana akatora pane uya wokutanga. Panguva ino zvebadza zvainge zvamupinda mutsinga, naiyewo zvainge zvotomunakidza. Munda uyu wakadzongerwa mhunga. Pasi pamire akafara nokukunda kwainge aita basa rokurima iri. Haana kuzvipa nguva yokuzorora. Akabva apinda mukusakura. Mhuri yavambambara naiyewo yainge yoswerawo kumunda uku ichisakura. Pasi pamire haana kupinda mumunda wainge uchisakurwa nemhuri iyi kwete, asi kuti akanotangawo wake ega. Pane iya yomugura yaakatanga kudzongerwa. Akanobata munda wemhunga. Sezvo mutsauko pakati pemhunga nesora wainyatsoonekera, pasi pamire akamhanya kwazvo zvakavhundutsa kunyange ivo vambambara pachavo. Akasakura akavatangira kupedza munda uyu iye ari ega namazuva 4 chaiwo. Akanopinda mune werukweza pane iya yomugombo. Zvino iyi yainge isina sora rakanyanya. Akasakura zvekuti kunyange ivo amai vayokai vaswededzai vakapururudza. Mbiri yapasi pamire yokushanda yakatekeshera zvokuti kunyange naivo vambambara vainge vongokorokotedzwa navamwe kuti vainge vakakomborerwa kuita mukuwasha akaita sapasi pamire. Mukuru uyu akatanga zvekunetswa nepfungwa dzake uye nezvaiva mumwoyo make oti, chokwadi, izvi ndizvo zvinonzi iri rakava buno risifemberi. Handaimbobvuma kuti ndivirike bvunza wabaya mumwe mukadzi pamusoro payokai. Zviri nani kuti zvavari vakuwasha vangu vose vati uyu mumwe, pane kuti nditutire vana vose pamunhu mumwe chete. Asi iye bvunza wabaya zvaanofarira kuti atore vose vari vaviri, Yeukai naPfumisai, uyu pasi pamire waanonyatsoziva kuti mugariri, oti anomugadzirira kuti anotsvaka mumwe iye otora Pfumisai. Ko, kudai ari pasi pamire ari kumurongera kumutorera Yeukai, agozotorazve naPfumisai agara ari wake, aizobvuma here? Aifara here? Zvino kana asingazofara, ko iye ari kudirei kuti atorerewo pasi pamire? Uhu ndiwo undyire chaiwo. Bvunza wabaya ane vakadzi 5 pari zvino. Yeukai achaita wechitanhatu, kuzoti Pfumisai azoita wechinomwe kana wechisere kana awana mumwe pakati apa. Kwete, uyu pasi pamire haana kunyangwe nemukadzi zvake. Ini pasi pamire ndamuda ini kuti ave mukuwasha wangu. Haangaende zvake kune dzimwe dzimba, iye angambouya kune imba yangu. Chero pari zvino zvikanzi pasi pamire awana Yeukai ari azvigona, handingarambe ini. Zvakanaka. Kana bvunza wabaya wacho achida Pfumisai kukunda Yeukai, zvakanaka. Yeukai otorwa zvake napasi pamire. Ndinofunga kuti iye pasi pamire angatofara kwazvo kuti haazoita nguva yakareba asati atora mukadzi wake, sezvaangangoita pana Pfumisai. Izvi zvangonakira kuti patakarangana kuti bvunza wabaya achatora Pfumisai, hapana aivapo. Ndinomurambira kuti handina kumbozvitaura. Nezviri mumunda izvi, ndinogona kuzotsvaka mombe dzakati kuti ndikapfumawo. Hezvi achandipa mbudzi sere dzekuti pasi pamire ndakamubvumidza kuenda kuhwedza. Ayewa, ndinenge ndapfuma ini.
ndinoziva kuti norukweza ruchabuda apa. Mwaka unotevera ndicharimirwa nokusakurirwa navanhu zvekuti ndinoramba ndiri mumaguta, kunyangwe iye pasi pamire. Nemamiriro ari kuita aya hatingamboita nzara. Handiti iye anenge ava nebadzawo rake renjanji, iniwo ndava nerangu. Haiwa, tinorima tikakohwa chete. Iye zvino ndasarudza kuti pfumisai ndomupa pasi pamire. Bvunza wabaya ndiye otora Yeukai. Ndatonga ini ndapedza, vana ndevangu. Handingatongwe nabvunza wabaya ini. Kutonga kwake kunondishaisa rugare mumwoyo mangu ini. Zviri kundirwadza chose kuti ndinyengedze mwana uyu pasi pamire. Inherera zvekare. Hiya, ndizvozvo. Pfumisai ndewa pasi pamire. Yeukai ndiye wabvunza wabaya. Ndapedza. Vambambara vakaronga izvi vakambonzwa kakusununguka zvishoma. Asi kahana kaingovaudza kuti bvunza wabaya achada vakadzi vose sekubvumirana kwavainge vamboita. Asi ivo vakaramba vodzinga pfungwa idzodzi mavari. Vaifadzwa nepfungwa dzekugova vanasikana vavo sapakutanga. Nguva nenguva pasi pamire ainge opota achishanyira bvunza wabaya sevanhu vainge vonzwanana kwazvo. Na iye wobvunza wabaya ainge opota achienda kwaNenguwo kunzvimbo yainzi yamahumwi kana kuti yamadzangaradzimu. Iri raiva zita rechikomo chaiva pedyo nekwaigara Ishe Nenguwo, kunovawo kwaigara murume ainzi Mudzi Wepasi, uyo waaironga naye kuti agoenda napasi pamire kugomo rehwedza kunochera mangura. Pasi pamire aifara kwazvo kunzwa kuti zvironga zverwendo urwu zvairatidza kubudirira. Bvunza wabaya akafarawo kuona shungu dzaiva napasi pamire dzekuenda kuhwedza kwacho. Aifara kwazvo painzwa pasi pamire nguva nenguva achigaroti, mazvimba kupa, muchafara zvenyu. Kana mangoronga kuti ndiende kunokuchererai mhangura kuhwedza, musi wandinodzoka nhamo yenyu yokushaya hona yemhangura inenge yapera. Iye wobvunza wabaya achigaroudzawo pasi pamire achiti, baba munini, kana nemiwo muchafara kwazvo. Musi wamunongouya nehona yemhangura iyi chete, chokwadi muchava mhizha inotyisa kwazvo. Ndakudzidzisai. Chenyu kuenda chete munouya nayo. Ndipo pamuchazoziva kuti munyika muno maiva nemumwe murume akakuburitsai muurombo neunherera kuti muve mupfumi nemhizha. Vimbiso idzi ndidzo dzaikonzera kuti mumwe nemumwe wavo aramba achiita simba rekuti kuronga uku kubudirire. Asi chinangwa chomumwe nemumwe wavo chainge chakasiyana kwazvo nevimbiso yavaipanana iyi. Nguva yekuti zvirimwa zvisvike kana kuti zvibve yakasvika. Muminda mavambambara maityisa nokuda kwezvirimwa zvavo zviya zvakanaka kwazvo. Hura dzezviyo zvavo dzainge dzakakura sechibhakera chaicho. Misoro yemhunga yainge yakakura kufanana noruoko chairwo. Kufamba mumunda worukweza zvaitonetsa, nokuti waingofamba uchirohwa mumakumbo nehura dzezviyo. Muminda iya yaiva gombo, zviyo zvaivamo zvainge zvakareba zvokuti zvaisvika muhapwa yomunhu pane dzimwe nzvimbo dzakanyanya kukombodza. Pazvainge zvotanga kutsvuka kuti zvigokohwewa, bvunza wabaya akazouya kwavambambara okumbira pasi pamire kuti achienda kuhwedza kuya. Vambambara vakashevedza pasi pamire kuti iye azvinzwirewo oga pachake. Akaudzwa kuti rwendo rwuya rwainge rwagundika zvino. Iye bvunza wabaya ndiye aizouya kuzomutora muzuva rechitatu kubva musi uyu. Kubva manyandoro umu kuenda kwaNenguwo kwaizonosangana navamwe. Vakazoenda vakatasva nzombe. Aizouya otorwa zuva richangobuda. Vakabvumirana. Pasi pamire akabva akumbira kuna vambambara kuti amboenda kumba kwavo kwamazuva ose aya anenge akamirira kuzotorwa kuenda kwaNenguwo kuti anobatana navamwe voenda kuhwedza
kuti ambonopirawo midzimu yake nokuonekana nehama dzake. Akabvumirwa. Akabva angoenda pakarepo. Bvunza wabaya naiyewo akazodzokera kwake musi iwoyo, mushure mekumema minda yavambambara. Akafadzwa kwazvo nokusvika uye kuwanda kworukweza nemhunga zvaivamo. Vakazobvumirana kuti vachazoronga nhimbe yokukohwa, sezvo pasi pamire ainge asakura zvakakonzera kuti pasaitwe nhimbe yokusakura. Nhimbe yokupura yaizorongwa gare gare. Vose vakafara nokubudirira kwerwendo rwokuhwedza urwu, nekuti upfumi hwainge hwazouya. Ndatenda nekuteerera kwenyu.